So ndoda kuti mudzidzise ana Mukanya, ana Nzou, ana Mhofu kuti kana uchinge wakuda kubuda kuenda kunoshava, kana uchinge wadzoka kunoshava, kana uchinge wakubuda mumba kuenda kumatare, kana uchinge wadzoka kumatare, mashoko aunofanirwa kutaurira kune vekwako, kuda tingatiti munamato waunofanira kutaurira kune vekwako, vedzinza rekwako, ndewekuti chii? Ndazvinzwa. Chekutanga, zvanza uchi pamusoroi Zimbabwe, nyange muri mabva kure tinoziva, asi munenge murimo mumbereko yeZimbabwe. Kuisa zvanza kwamuri vari pasi, tichiisa zvanza kumakombwe enyika ino, kuisa zvanza kumasvikiro, kuisa zvanza kumhondoro, imwere yana Samanyanga yaisa musumo. Haiwa, ndinoziva ndine matunhu mandiri kutandarira ndiri, kana mandiri kuchojomara ndiri. Chiti pamusoro ive nevedunhu, kana muchiziva zita kana mutupo wedunhu moreva kuti pamusoroi, ndini mwere yevairanzou, ndodzorera zvanza kwamuri madzitateguru eropa rangu. Ndini mupwere nhingi akabahwa nangana, ndichikumbirawo kwamuri kana muchiziva zita remadzisekuru enyu, sekurungana. Aiwa, semwere chekutanga ndinopa chipo chokutenda neupenyu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Anenge rombe, mwana anenge rombe, kana mauya handina mwana anenge rombe, mwana anenge rombe, handina mwana anenge rombe, kana mauya handina mwana anenge rombe, mwana anenge rombe, mwana anenge rombe, pamusha pangu handina mwana anenge. Haiwa, kana mauya, kana mauya imi, kana mauya handina mwana anenge, vadzimu, kana mauya handina mwana anenge rombe, kaurombe ndaramba, handina mwana anenge, ndiye mwana anenge rombe, mwana anenge rombe, zveurombe ndaramba, handina mwana anenge rombe. Tinotenda. Makadii ambuya? Tinosimba mukoma Robert, makadini? Aiwa, ndiripo ini, kuri sei kuno? Ah, inhereka nhereka. Handiti ka? Hongu. Aiwa, tinotenda. Mabva matanga nekuimba kambo kakanaka chaizvo kekuti handina mwana anenge rombe, asi marombe ariko. Ya, zvinoitika. Zvinobva nekupi? Imi amai vari kuimba kuti handina mwana anenge rombe, kana kuti handina mwana anoita rombe, asi vana vachiita marombe. Mweya iwoyu weurombe unobva kupi? Chekutanga, kumwe urombe hunobva paunhu, maitiro, mabatire kana matevedzere. Munhu wese achizvarwa kana kuti achisikwa ane chipo chakanaka chaanenge akavhumbamira mukati mezvanza zvake. Saka pamwe pacho kutambura kunodudzira zvinhu zvakawanda. Poshi kunogona kutambudzika kuburikidza nemhaka dzakapahwa mukati memusha wenyu. Piri, kune kutambudzika kwokuti iwe pachezvako une nungo, asi mukati menungo pamwe mune madiploma akawanda, asi nokuda kwokungotarisa kuti ndakadzidza, unogona kutadza kuita mamwe mabasa uchingoti muofisi ndichapindamo. Kune zvinhu zvatakavavarira kuita. Ndikapiwa uchenjeri hwezvidzidzo. Asi muuchenjeri imomo munoda kuti unotarisa kuti chipo chako chiri papi. Kune vane zvipo zvenjere dzokuzvidzidzo nenjere dzokugona kuronga ramangwana. Saka nhau yeurombe ndeyekutarisa kuti yambobva sei uye iri kuenda kupi, zvatangira papi. Kune mumwe anotaura kuti chero zvikanzi nhasi gold raputika pano, handibati piki. Nemapepa andiinawo kuchikoro ndaingoita number one. Koita mumwe wekuti haagoni kushandidzana nevamwe zvakanaka. Zvinokupa urombe nokuti mazano marairihwana. Ukangoudzwa unomwe woteerera. Koita vamwe vane umbimbindoga kuti zvandinofunga ndizvozvo. Koita pamwe pokuti urombe huri pakuti pfuma yacho unayo asi usina ruzivo rwokuti ndinoichengetedza sei kuti mangwana ndigova munhu ari panhano iri nani. Koita urombevo hwokuti paitavo mhepo dzakashata dzakudzimira mwenje. Saka urombe zvenge zvakuda kuti tinyatsonzwisisa kuti urombe uhu munhu ambonyanya kutambudzika sei. Tichitarisisa kunyanya kumunhu asingatombozivi kuti kubatsirwa chii. Kuno mumwe anoti ndinongorarama, handinyengeteri, handisumiri kuvadzimu, chandinongoziva ndinongomuka ndichirarama. Hakuna zviriko mukurarama, asi iva nenzira imwe chete yaunobvunza kuti mwenje wako uri kufamba sei. Koitawo vamwe vanoti urombe hwangu hwakazonyanya ndatanga matare. Zvinodaro. Pamwe pacho handichatanga nekuri kusvika ndasvika padyo. Pane pamwe pokuti wakanga uri munhu aitongorarama zvakanaka. Asi nokuda kwokusagutsikana panguva yawakada kuwedzerera zvakakonzeresa matambudziko. Kune midzimu isingabvume tsvina. Zvokuti nyange waitombonzi mumhuri menyu ndiwe unototariswa kuti ndiwe unoriritira, unogona kutozotanga kukumbira kunyangwe mushuga chaiyo kuti uwane kupa mhuri yako. Koita kuti pamwe wapinda munzira dzisidzo dzawada kutekaidza dzisingadi kutekaidzwa nemutovo iwoyo. Vazhinji vanozvipa urombe nokufungidzira kuti pamwe ndikaitirwa zvokuti ndiite mari. Kana isiri nzira yekurombeswa chete, chaungaita ingati ndinoda kubviswa mhepo inoita kuti zvinhu zvangu zvisvike zvakakwana. Saka pamwe pacho zvimwe zvinhu zvatinowedzera zvinotipa urombe. Uye mudzimu pachezvawo hauna mweya weurombe. Unotanga kucherechedza pawakatanga kutekaidza matare ako kana kunzwa vanotaura newe kana hope dzako kuti dzaipatsanurei. Munogona kupesana nechiri kutaura newe, chiri kukuudza kuti inini kundigonera ugare uchindibikira doro kana kuti Ukaona zvarema upinde musango uri wega asi uende musango rinoyera unotaura nhunha dzako urimo. Iwe wobva wati aa zvinonetsa vakomana ndega nengwe dzinomboonekwa kusango rekwanhingi kana mugomo rekwangana dai ndatsvaga anondibatsira. Kazhinji midzimu haikupe nhau inoita kuti unyadziswe uye hapana pavanokubvutira zvakanaka zvose zvavakakupa nokuti wavaziva. Koita pamwe pokuti isusu tine misikanzwa sevanhu yokupiwa muko nemurawo nedzinza rako iwe wobva wati hazviiti ninga anongozviita zvake zvichifamba. Pane pamuri kupesana mabatire kana maitiro. Koita zvekare pokuti mudzimu wakauya hongu Asi pakupanda kwawo matare kana kureva kwaunoita mazwi, hauna mbobvira wakakudza kuti inini ndinotekaira nemushavi. Koita pamwe zvekare pokuti iwe wakatambira mudzimu hongu ukareva mazwi okuti kana vedzinza vakafara nezvawaitaura asi vakohomedzera kuti inini ndinongouya kuzochengeta musha wangu handisi mununuro madzisahwira. Asi wobva watasobva wati a ah, vanhu vachingoti kupinda mudare kunoda makwati, regai ndigare mudare mundipande matare. Unogona kutotanga kutambura wese nokuti zvawaita zviwashandisa pfungwa dzako. Koita pamwe pokuti iwe pachezvako wakaomera, hatinoti munhu anonyima. Kazhinji mudzimu unoda munhu anotambanudza. Nguva yaunopa ndiyo nguva yaunotambira. Zvino kune vamwe vane mwoyo yakaoma yekuti zvakanaka munofanira kungozviona kwandiri. Nguva iya yauri kunzwa vana vachiuya vachichema, hama neshamwari kundibatsirewo, iwe unenge uchingoti pfuma yangu ndeyangu. Vanogona kukunyimira izvozvo nokuti iwe unonyima. Chindiro chinopfumba kunobva chimwe. Koita pamwe zvekare pokuti mudzimu wakauya uchiti inini ndangouya kuzopatsanura nzira, asi panangana toti mumhuri ndipo pane ushavi. Iwewo ukahwadziwa mwoyo wokusunungura mushavi uyu, ari anozokukokawo kuti kwandaona ndabaya nhoro yandi tinovhiya tese, zvinogona kukupa nhamo zvekare. Koita pamwe pokuti ndiri musundaidzi wematare kana mununuri wemadzisahwira, ndiri mbavha. Mbavha isiri yokunzi wapinda muhomwe, asi yokutsikirira zvipo zvevamwe, zvinokupa urombe zvekare. Unochiva chisiri pauri kuti dai chiri chako, zvinogona kukupinza munhau dzeurombe. Koitawo pamwe pokuti kune nhau dzinoda kuripwa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, zvinokwanisa zvekare kupa urombe. Matangira pekuti kutsanangura chinonzi urombe nekuzobva mazoenda pakuti zvichida wane mudzimu, zvimwe zvinogona kuti uzopedzisira wave rombe. Mudzimu ndikati une saini here yekuti inini Robert ndogona kutanga kuita rombe? Vanozoti vanozoti ah, maiona angaranga riri rombe, ah, panga patone mudzimu nei. Tingati urombe hwandinenge ndichirarama ingave saini yekuti pane chivanhu here pandiri, kana kuti Nhau hombe haisi yechivanhu. Pane pamwe pokuti mudzimu inogona kumbokupa matambudziko anoita kuti utsvage kuti zviri kuitika pandiri hazvisi zvega. Wobva wafamba woudzwa kuti ah, pane dzimu riri pauri riri kuda kungotambirwa kuti zvigare zvakanaka. Uhwu hatingati urombe. Wakasangana nezvakaoma nokuti pane chaiti nditsvage. Asi panguva yaunozvitsvaga zvinotomira zvakanaka. Vazhinji vacho koita mumwe wekuti anotopikisa kuramba kuti hakuna zvakadaro, vadzimu hakuna, ini handitombodi paropa rangu, mweya tsvina ngaisudurike, zvinokupa urombe zvekare. Koita kumwe kazhinji kana waitevedzera zvinodikanwa, ukaona wanzi wazodzokera muurombe, pane pawakanganisa, pane pasina kujeka pakuita kwako, paunofanirwa kutanga kudzoka kutarisa kutanga pawakatamburira kuti chii chakazoitika kuti ndisvike apa, chii chamboita kuti danga rese remombe rinofa, zvifambiso zvacho zvinofa, kana anga ari mabhizimusi agara pasi. Chitanga kutarisa mafambire ako, kana maitire, kana matekaidziro angu akuita matare ako, nokuti kana mudzimu hautangi nokuranga, unotanga nemawarning kuti zvauri kuita izvi siya, uchitoratidzwa mavisions, uchitonzwa kuti aiwa, zvandiri kuita izvi zviri kupikisana nechiri kutaura neni. Iwe ukaramba wakaoma musoro, wongozoti avadzimu akangozondiramwa, hakuna zvakadaro. Uye mudzimu haubve usati wataura kumuridzi kuti a panapa ndinenge ndagumira pano. Pane zvinotoratidzika, pane zvinotopupuhwa, kana ari madzisahwira, kana vachingova vanhu vanotokuudza kuti iwewe fambisa nhau yako zvakanaka, usiye zvakati, ndizvo zvinokuwisira pasi. Bata dare rako wakadai, iwewe nokuda kweumbimbindoga zvinongokupinza muna taisireva. Handiti asi pane here pekuti vedzinza vanogona kusumudzira mhepo dzeurombe kune mumwe wedzinza nekuda kwegodo, kuti vana vake kunyange vakadzidza, kunyange vasina kudzidza, kunyange vakaita mari muupenyu hwavo, havafanirwi kuwana chavanobata? Kana vaita mari, vakaibata mari inofanira kungoparara, kana kuti ipfungwa dzedu isusu vanhu dzekuti ndikaita mari ndisina mari ndinoronga kutenga mota. Ndakabata mari kwandinonanga hakusiko kutengeswa mota. Ndanoita zvandaita nayo ndozoti ah ndadzoka nei ah, ndandakabata 5000 ah, ndaida kutenga mota yangu ye 5000 ese ndatosara ne 2000 mhm. chataakuita manje kuti wabva wati ah ndozai ndikangobata mari ka hapana chainotenga saka tingati imhepo dzinosumudzwa here kana kuti hunhu hwemunhu hunopedzisira hwakunyepera kusimudzirwa mhepo nevapenyu ah, ndingatotanga nokuti mhepo ndoyazotanga kuona kupfuma yatanga kusvika dai wanga une mhepo waimboibata mari hayaimbouya mumaoko mako eh. Waiti panodaidzwa mazita evamwe woona rako aripo toti eh. Ya imhepo iyi eh. Vamwe vahoreswa iwe wanyimwa ya eh. Imhepo eh. Kwete kuti kune upenzi chijairira chokuti munhu akabata mari agoni kudzikama. Mari inoda hana, mari inoda kumboiswawo pasi uchitenda. Ah, maita basa. Ndawadzana nechakanaka, asi zvandakuita izvi ndinokumbirawo zvionekwe. Kwete kuti iwewe topa semufananidzo kuti une mhuri. Mudzimai wako wacho ari kutongogara achichema everyday kuti baba ava mari vanoiwana asi inodyiwa nevamwe vasingavawachiri. Kune misodzi yevatohwa vatigere navo kana yevana veropa rako yavanochema inokupa nhamo. Saka iwe uchicherechedza kuti chekutanga magarire auri kuita dzingava hama dzako, ingava mhuri yako, akambomira sei, ane kutenda here kana kuti unongogara uchishohwa. Kune dzimwe mhepo dzokuzvitsvagira nemaitire aunenge uchiita. Koita mumwe munhu wekuti akawana mari anoda kuratidza nyika kuti nhasi homwe yangu yakasisa, ndoshayiwa kuti ndodya nani. Kune vanhu vane hunhu hwokuti kubata toti 500, munhu anoda kutenga drink recoin, anobudisa yese otanga iverenga oti hapana dhora naye, obuda oenda. Variko, tiri kuvaona, tiri kusangana navo. Zvinoda hana. Hazvinei kuti unonamata kana kuti unopira kumidzimu. Panzira yauri kuita, kunyange piwa pfuma, musafarira kuparadzira pfuma yenyu pakati pemugwagwa musati maenda kwamunosiya hope. Tanga wamboendawo muchivara chako mune bvute riripo rinokuringa uchibuda, rinokuringa uchidzoka, woti aiwa, ndinotenda ndasangana nezvinoita kuti ziya rangu ranga richidikitira, asi kudikitira kwaro pasi panyorova, nhasi ndine chouviri chandatambira. Ndanga ndichifungawo kuronga zvakati, ndiri kukumbira kuti zviendeke. Mukatarisa kuti munhu anotengesa madomasi anotanga ne10 dollars kana 5 dollars, asi munhu iye anotenga stand. Ko iwewe uri kuwana mari yakatoungana inotanga pa100? Vashoma vanhu vemisika yemadomasi vanobata 100 dollars. Mari iyoyo inotobatwa musi wavanoita maraundi, asi iwewe uri une chitsama chemari chiri kuya kwauri, ubva kuti mhepo dzinonditevera. Kuwadarirei kuzviseka wega? Ita kuti ini handinzwisisi ndikaona mari. Vangani hama neshamwari dzinotopa kana mukoma kana munin'ina ndichengetere? Haina, handinzwisisi. Kana kuti nhasi ndiperekedza umudzi kuti kune mari, kana ndapiwa mari yongobvomba ndoda kunoita zvakati, nokuti variko vakavimbika vanotoshuvira zvakanaka. Kazhinji ukatarisa vanga vana mai vako, vanga madzisa vanokudza kuti ah, sahwira, wadii watsvaga dumba rako, wadii watsvaga chifambiso chako, wadii kuita bhizinesi? Handiti vanokuda vanhu? Usangati vanoda kukubira, vari kuona mistake iri pauri. Saka chazovapa simba rokuti vakuudze, vari kuona kuti pane pauri kutadza, pauri kutadza kuronga zvakanaka somunhu mukuru. Saka inini ndinoti uyu anga ane mari yakawanda akaenda hake akanoratidzira, akatengera bhawa rese, akadini, akatanga kubvunza kuti kumba kwenyu hakuna chichi. Aa, pandati chindiro chinobvumba kunobva chimwe, achiendere maendere aya. Kune maendere ane hunhu. Uye pfuma haisi yokungoviga, kunyanya kana une mudzimai. Tinoziva kuti kune vamwe vanhu vanopfachura, asi pane pambongoti ngavazive zviri muno, ndovadza kuti hazvibatwi sababa. Mune mazwi amunotaura nokuti mhuri ndeyenyu. Koita iwewe kana une dambudziko, gadzirisa, tarisisa kuti nhau dzako dzombozofamba sei. Koita vanhu vanozviiti vane maramba doro. Hanzi ndikangomwa hameno zvazvinoita, rega kaone kuti zvinoita sei. Eh. Pane humwe upenzi hwatinotopembedza kuti haa munozviona vanhu vese vanotoziva kuti nhasi nometa wawana mari. Nokunogochera kukuroad uku. Angopfuura hauna mari undanitenga muriwo wauye nemavheji aiwa oka 20 akauita plan. Aa hazvimbodaro mani. Gara pasi woronga wobvisa yako yekushandisa wokumbirira iyi. Uye mari muyenzi kune mari yaunofanira kugara wakatotsveta parutivi usati ndotsvetera matambudziko pamwe pacho rugare huri kuuya. Risangova dura rinogara rakatsvairwa, ngapave nemari inongonzi inini handidi kushaiwa mari yakati mumba mangu, uye handidi pfuma yokuti ikatambanudzika inokoka matambudziko. Okay. Zvinotokumbirirwa kana kuri kunamata zvinotonamatirwa kuti handidi kungosara ndisisina kana chinhu. Munhu anoenda kunokwereta ofumba musisina ahuwani, newe uri kuenda kunovhima nokuti mudumbu makurira nzara haubati. Saka zvidzidzise kuva nedura rinongonzi iri rakangomira kuti pandicharonga zvine musoro. Ngarigare richiwedzerwa. Kwete kuti iko zvino hapana chandinoshaya saka kupera kwomwedzi mari inenge ichiuya. Aa. Iyo mari yacho inotokumbirirwa nokuti mari inopinda mumaoko akasiyana siyana ine mhepo dzakawanda. Ibepa asi taseti rakakosha, vazhinji vanotodeura ropa nokuda kwebepa iroro. Saka wonzwisisa kuti mari ndinofanirwa kuita zvine musoro uye ushe madzoro. Nhasi zvakandinakira, mangwana zvinenge zviri kunangana. Misi haienzani. Asi ambuya mazotaura kuti mari ine mhepo uye kana uchinge waita pfuma inofanira kutokumbirwa kuti aiwa ndiri kukumbira kuti ichengetedzeke igozoitawo zvibereko, nekuti kunotone vapenyu vasingadi kuona kuti munozova tinoti vamwe vanototaura vanzwa kuti ya atenga mota unzi aho takuona kuti gore rinopere zvinenge zviri Anokudubuka manje. Saka nemuromo iwe vakura kuti nekuti unenge watobata pfuma yotenga mota azobva kuti oh atenga tirakuona kuti gore rinopere. Chinobuda mumuromo mako ndochinozadzikiswa. Pane pandinoti iva munhu ane nharo dzisiri dzetsiva bodo, kuti handina chandinoona. Kana ndakangonzi ndine maropafadzo ari mukati mezvanza zvangu, haazofi akawira pasi. Kune kumwe kudemba demba kunoita kuti mhepo dzakaipa dziwane pokupinda nadzo. Kune kungobvuma kungonzi kwanzi zvatoshata toti zvabata ini. Aa, takararama varoyi variko, takararama vashereketi variko, asi wakapabuda sei? Wakahwara ukapinda muchipatara ukabuda, vamwe vakaita nhuta vakarapwa vakapora vakararamazve. Kune kuvimba nekutenda kuti izvi hazvife zvakaitika. Kune vakawanda vakataura kuti ini handimbofe kusvika pakuzorora kwangu ndisina imba inoti yangu. Munhu anongoona makore aendedzeka zvokuona nokuda kweshungu zvinozadzikisika. Chinhu chese chinoda shungu, chinhu chese. Pane pamwe pokutoti unotoramba kuti ngazvigarire ikoko, kuno hakuna nzira. Mhepo inonzwa mashoko chaiwo, inonzwa ichitooneka ichienda. So kungoti zvakandinyanyira vedu yenhamo yazondinyanyira, ndazotambura manje. Kana kuri kushandiswa, ndabvuma manje. Iwe rukubvume, rubvuma chausingaoni. Iti handidi. Ende taura zvine ukasha kuti handidi. Handina chinondiwana. Vangani vanopinda mumasango ane shumba vachibuda? Zvinhu zvese usaita une madoubts. Nyatsokuzvigashira uzvibate zvakanaka. Wototanga kuona vision uchikunda uchienda kumberi. Zvakangofanana nemunhu aiendwa naye kumvura ndinokushamba. Every day uri kugeza, asi ndiyo mvura imwe chete neyandiri kuenda kunokuudza kuti ndakushamba wachena. Wavimba, wagamuchira. Mhinduro unoiwana. Saka ikoko kuvimba kushoma kutokotoko ikoko kunokukanganisira nzira dzako. Right. Pane imwe nyaya mbuya yemachira kana kuti mafuko emunhu anenge achiputirwa. Rimwe dambudziko riri kusangana nevazukuru inogona kunge yaito imwe generation ndeyekuti pavanogona kunge vasangana nematambudziko vachitozvitsvaga, vanogona kutonzwa kuti mumusha menyu makanga mine munhu aibudirwa nemudzimu. Machira iwayo akafamba sei? Vanhu vaya vagozoti aisa ah, hatizive zvakazodii, pamwe pozoitwa matare zvozonzi aiwa machira emunhu uyu haana kuparadzwa zvakanaka, akaparadzwa nenzira isina kururama. Ndo zvimwe zviri kukonzera chi matambudziko amuri kusangana nawo. E, ngatitii kune chivanhu mumhuri mune munhu ane chivanhu. Kana munhu achinge aparara, machira aya anochengetedzwa sei? Eh, ndingatanga nekupindura ndichiti kune nhau inondihwadza inini hangu mm. Kungobvunzwa nhau yokunzi mumusha menyu maine machira, hatizvizivi, takunamata, takakura tichinamata. Asinganamati ndiyani? Unoti iyeyu muprofita atokuudzai zvemachira anamati here? Eh, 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 eh haanamati here muprofita akuudza nhau yemachira? Pane pamwe paunoshaiwa kuti ha vanhu vari kupindurei, vari kunzwisisa here mubvunzo. Kunamata hongu takuona, asi machira ari kubvunzwa nemuprofita. Nemuprofita kune vanonamata. Hakuna kubvunzwa vasinganamati. Kwabvunzwa ari kunamata kuti ko machira. Imi vanamati muri kubvunzwa machira. Pane nhau yaunoona kuti aya matizire akadzungaira aya. Uri kutaura zvekunamata, iwe munamati ndiwo uri kubatirwa dare remachira, uri kuti kudii naro? Vadii kutsvaga vanongofamba voti iwe machira aripi, ndosaka uchimhemhaira. Iwe uri kunamata. Paita nhau mbiri, iyo iri imwe. Kunamata hakuna kushata, tese tinopfugama misi nenguva tichishuvira chakanaka. Asi mukunamata kune kwatakabva, kune hwema hunotevera ropa. Ndiyo nhau iri kubvunzwa kuti wanamata, ko zverudzi rwako wakati kudii nazvo? Wakatenda mwanakomana waMwari hongu, ko rudzi rwako uri kuti kudii? Nokuti iye wacho wamuri kutevera ane rudzi rwake rwaakapa rupawo. Ko iwe rwako rupawo uri kuti kudii nahwo? Natsa kwawabva, kwaunoenda usiku, zvichitangira pakuti chese chaunoita, ungava munamati, iwe uri kuti uri kunamata, ndiwe mangwana unotinetsa waenda. Waenda zuro, nhasi unenge wotonetsa kuti mandiregerera, ndoda kudzoka mukati memusha wangu. Kunamata ndainamata zvangu, asi ndabvunzwa kuti dzokera. Iyewe iwe uriwo waizviramba. Ko tikakuramba semarambiro auri kuita aya, unoendepi? Musi waunofa, angava munamati, chero akanamata zvorudzi hwani, chinokutambira idzinza rako. Ivo vafi vakare kare vaya ndo vanotanga kuwadzana newe. Nekunamata kwenyu hakuna singaroti verudzi rwake. Uchitonamata utota kune nhau dzerudzi rwokwangu, ndiri kunamatira madzibaba okwangu kuti mumarangarire kudenga kwamuri. Unomanamatira sei anga asinganamatiwo chinamata? Zvinopindirana papi? Kune nhau yamuri kurasa seisina basa, asi yakakosha. Watevedza chivanhu haana kusvora musikavanhu. Kubvira kare kare, dai yava nhau yakashohwa, dai isina mbobvira yakamutsiridzana nhasi. Mukatarisa kunyange vanhu vanoenda kunoshava zvichehwa zvepasi, angava munamati, anotokumbirira wani kuti aiwa tipindewo pano, tangoya kuzoshava. Asingazviiti ndiani? Asingachema achiti mudzimu yadambura mbereko ndiani? Midzimu yani iwe uchinamata? Mitupo yamuri kureva munoireverei muchinamata? Makadii kuti handina rudzi? Zvatangira pamachira kunzi murudzi hwenyu nokunamata kwenyu, asi kune zviri kudiwa kuti minamato neminyengetero yenyu ikwanise kusvika pairi kufanirwa kunge ichisvika. Kune nhau dzamunozvisunga mbira dzakondo mega, mozotadza kuzvisunungura. Sei muchiti ngatiite choto, ngatinamate tiri pamba takaungana? Kuungana maunganidza marudzi, asi marudzi auya mumusha mangu. Iwaya marudzi ndini ndaita kuti avepo, woda kunditandanisa kwakuwa yozotandaniswa nani? Chitangai magonera midzimu yenyu, kuti zvinotonzi tanga wagonera verudzi rwokwako, vozokurumura kuti aiwa wakatigonera, iyi ndiyo nzira. Vafi ava vari kudzoka musati vane mhaka. Kune kubata kwakanaka kwavakaita kwakaita kuti vachiviwe naMwari avatendere. Kana ukasvika panhanho yokunyengetera unoziva kuti chivanhu chii, kunyengetera chii. Kunyengetera mabasa akanaka. Kana zvekare dare mabasa nehunhu hwakanaka ndizvo zvega zvinokwanisa kutipupurira. Chakanaka ndicho chinopupura uye chakanaka ndicho chinobereka. Handiti ka? Saka ukaziva kuti ichi chinobereka chakanaka ichi ndicho chandiri kutevera, haumbofi wakashanduka. Dai midzimu yanga yakaipa yamuri kurambira padenga, hamaiona ichidzoka uye hamaiona ichikomborera. Hanzi mudzimu unopa kaviri unonyeba. Inopa kakawanda kuburikidza nemabatire ako. Saka ini ndiri kuti musatanga marambira nhau dzenyu padenga, pamwe pacho muri kuzvivharira mwenje nokuda kwedzungu. Ah, tazvinzwa nhau dzemachira hatisi kuziva. Mungatipa here gwara? Musati makurumidza kuti haiwa buda izvozvo manje ndonyadza totiza. Unomhanya iwe. Hadzitiziki. Chipiwa gwara roitwa nomazvo zvomira zvakanaka. Saka nhau yokuvharira nzira iwe ndiwe muipi nokuti haudi kupiwa chakanaka chiri kuonekwa chiri kuripota kuti aa kuti zvivamirire zvakanaka vana ava ngavazive rudzi rwavo. Ziva kwawakabva. Ukaziva kwawakabva unoziva kwauri kuenda zvekare. Saka isi nhau yokungoramba kuti haa meno vachazvida mazuva ano. Hakuna munhu anombozvida zvinhu zvakadaro. Asi nokuda kwokuti zviri muropa, zviri mutsinga, handina mabvisiro andozviita. Ndinodzamara ndatevera vese vamunoona ava. Kune matambudziko, kune nhunha dzavakasangana nadzo, kune mahwi anotaura navo. Kune mashoko ari kuturuka asingaenderani nemazera amunenge muchinzwa achitaura. Imi munoti vana vamazuva ano here kusada kushanda muchiona chitevedza midzimu? Usimbe stereki. Hwokuti ini ndoda kutaura nemunhu akafa ndo kwandakutarisa ndoraramira. Munoti haashuvirivo here? Kumirawo pamutsetse vakamirira mapei avo. Unoti haazvide. Vangani vana vadoko doko vasina mbobvira vakagara pasi vachibvunza kuti vadzimu muri kupi vari kutambudzwa. Iwe wakuzvitora sezvinhu zvisina basa kuti haa uyu unozviitisa chii chaunoziva. Iwe ndiwe unozviitisa nokuti uri kutadza kugadzirira ramangwana rangu. Uye vadzimu chakaita kuti varambe vachidzoka kukudzoredzerai. Hakuna mudzimu unombouya uchindoda ropa. Unotokudza kuti siyai mabasa erima. Mwanangu mafambiro auri kuita aya hatisi kuwadzana. Dai midzimu yaida tsvina yamainzwa kuti inoranga. Ukabvunza kuvanhu vematare vanokuudza kuti iwe zvauri kuona izvi tichiita izvi ndinokupeta. Handidi kuzvihwa ndiko kutanga nokuguma. Ukaona ndikakubaya unowira pasi. Dai vengosekerera zvese dai pachingoitwa zvese zvese. Kangani kamunoona mudzimu chaizochenura musha, musha unomuprofita usingagoni kuchenurwa. Saka imi minzwisisai kuti uyu munhu akauya akauya kuzokunatsai. Akauya kuzokuumbirai chakanaka musamuramba. Inzwa kuti anodei. Mukanzwa kuti a ah, ndinoda ropa remukoma wako hauna mudzimu wakadaro. Asi tikakudza kuti indai moita zvakati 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 zvakati. Vanhu vazhinji hanzi toramba doro munorinwa wani muchihwanda. Muri kurambei? Kangani bute racho ramuri kutishorera nhasi ramuri kuenda muchinopotera kuti hazvina kumira zvakanaka kungaa kukereke yandiri kutungamirira. Zvaipa nokuti waona zvabatwa neumwe munhu. Chaipa chii? Takangokura bute ririko nanhasi tinoribata hatiriregi. Kana tatofawo takabata mabasa akanaka tichadzoka zvekati tichingoriputa. Saka musazviramba, musanyanya kuzviona kunge manyanya kunamata stereki. Kunamata rudzii kwaita kuti urambe rudzi rwako iwe uchidzungaira? Kune nhaka yepano pasi. Mumwe nemumwe kana shoko raMwari rinototaura kuti kune nhaka. Ndiyo yatiri kumutsiridza nhasi, ndiyo yatiri kutevera. Uye mupoterwi munhu, dzimu mweya. Munhu ane nguva yake yekufa nenguva yake yekurarama. Asi mukacherechedza kuti dzimiro rinenge rakatopotera kuhomwe dzakawanda vachitoparara. Asi kuparara kwavo chinotanga kutokuudzai gwara idzimu. Okay. Kuti ah, homwe yandigere yava pedo nekukundikana. Okay. E, zvayakukundikana ndichazotsvaga pamwe pokupinda. Asi musazopisa mafuko aya. Okay. Pari zvino kuti ndikurerusirei idzimu rokutaura pahomwe yakuda kuoneka nyika. Eh. Mutore mafuko muende munomaradzika pakanyorovera. Ndichaenda nangana nangana ndonozadzikisa nawo. Vakawanda munangonotonzi afa amuka otokuudzai zvokuita. Pamwe pacho hope chaidzo motevedzera. Kwete pambonzi mafuko aya haaraswi haapiswi mumatsvete muimba yaanogara. Musazobata muchifungidzira mabatira machira munopera. Saka nhau yemachira inoda kunzwisiswa nokudzeya. Nhau yemudzimu inoda kunzwisisa kuti iri kupei. Nhau iri yandiri kuudzwa nengirozi dzokudenga kuti nhau iyi iriko, iwe ndiyo yauri kuramba. Gara pasi uteerere mazano aita kuti uyu atumwe kuzokuudza nhau idzi, kwete kutanga kurambira nhau padenga. Pamwe pacho muri kuzvivharira nzira dzakarurama mega. E. Saka ivo vacho vanozoti pisai machira ngatiti muprofita aubata dare iroro sekutaura kuti mumusha menyu ndiri kuona mune machira akadai akadai vamwe vacho ndivo zvakare vanoti inini ndazoti ndakuda kunamata ndosvika ikoko handine mudzimu wandiri pandiri zvino ndazodai onzi aiwa chichii e, rega titese tipise machira ayo tobva taubva wagamuchirwa kunoko wabatwa pamusoro ah. Saka sei ivo nemweya yavo vasingadzidzise vanhu kuchengetedzwa kwemachira echivanhu kuti uyu agamuchirwe kwaari kubatwa musoro? Hada ndinoseka namuso rugare eh. Kuti eh. Muprofita kana ari muprofita kana apostle kana papa ameno eh. Ngaatanga apisa ake toteerangu handiti abatsirai ndakasviba eh. Naiye asvibawo. Sei madaro? Handi muprofita atoti machira yakashata achamabata ka eh. Abata chakatoshata ka eh. Azochenurwa nani? Anozvichenura sei? Handiti pawamabata wanga une magemenzi ako awakashonga eh. Tanga ako uti toda kutanga kurarama patsva tese Iwe uri kurasiswa zvake zviri kusara. Kunyange makambonzwa ya muprofita aitaura kuti ndoda mborongedza mhanda nzi ndirongedze magemenzi anomarongedza nemoto handi anomachengeta. Asati ambonzwa muprofita anzi akanzi ndakanzi ndonopisa magemenzi. Zvonzi haa ndakangonzi ndimbomarongedza eh. Wadii kurongedza nemoto ukapazambara takatarisa. Ini angu ndo awaona akanyanya kufumuka stereko kuti unopisa. Zvinopa nhamo aye, iwe wanga une nhau dzako dzinopa nhamo zvekare kuvanamati. Ndine urombo nezvandichataura, handisi kushoropodza, ndiri mumwe wevamwe vanonamatawo. Mukatarisa kuvanamati kana kuti vatumwi kana kuti vanzwi vengoni vanogara vakakubatai kumeso nemazwi okuti nhaka yedu iri kudenga ndiko kune Kenani uchine mukaka. Ah! Zvingwa zvishanu nehove mbiri Mwari akatoona kuti zvishoma akati kumwanakomana wake ndinoda kuti zviropofadzwe zviwande kuti vanhu vadye vagute. Painzi kune Kenani uchine mukaka vaitoziva kuti vanorarama vanodawo zvinonaka. Vanotodawo kugarika varamba mweya womuIjipita. Newe Ijipiti ndo yauri nhasi. Ndiyo nhamo yatinenge takatarisana nayo inorambwa. Vazhinji vari kudzungaira vakatumwa. Vazhinji vari kutambura vakatumwa. Pese pane zodzo pane upfumi. Asi wafira mhaka yemabatire kana yemasikire awaita moto muziso romumwe munhu. Kune nhau vakomana nevasikana dzamuri kuzorodza asi muchizorodza muchizvigokerana mobva yagara pauri. Zvakangofanana nemubatsiri ndiri kuchinamato anoenda nemunhu kana kuti anobatsira munhu obva afira mberi kwake. Pamwe pacho. Kune mhaka yawakadenha uku yaita kuti ikuratidze kuti ndiri mhepo yairarama nechakanaka, ndichahwisana newe nokuti ndiwandibvisa. Chakanaka hachibviswe. Musambozofarisa ndobvisa chakanaka. Saka ipapo pane kukanganisa kwamunoita kunokupai nhamo yenyika ino yeupenyu. Nguva yokunzi munhu unoutira dare iriko, asi ndapedza ndiri kunamatira. Hakuna munhu asinganamatiri. Ndinokumbirawo magarikwa, Ishe wangu, ndiri kuda magutwa. Kana mukandiita ini wenhamo, ko vachauya ndinovapei? Tsime remvura, tsime rinochengeta mvura. Pasi pemvura pane minatso inobudisa mvura. Saka iwe unozowana chipi chakanaka chaungandipa iwe pachezvako uchichishaya? Ngatidzamisise nhau iyi kuti pane nhau yokuti iwe zvauri chibereko chakanaka, ndinofanirwa kuva nemapazi akazadza kuti muti wacho uonekwe kuti wakakura. Kana vana vakauya vakagara pane vanobatsira vakafenda nenzara, anosvohwa ndiani? Saka tiri kuda maropafadzo kutanga pamuri imi wamakasanangura, nokuti makati chese chiri pasi pezuva chichava pasi petsoka dzako. Chigara pasi ukumbire kudzinza rekwako kuti ndakukumbira kwamuri vakuru vangu kuti mutendere magutwa. Ndine basa ramakandipa asi handigoni kuribata ndiri ndega. Makati rume rimwe harigoni kukomba churu. Ndine madzisahwira vachandikuta asi vanouya vane nzara nenyota. Zvamati ndiri tsime ine ropofadzo, ndinoda kuti mutange kuratidza simba renyu kuburikidza nepandiri. Ndiwo munyengetero wekutanga ndisati ndavhura dura rangu. Ndinozokuvhurirai nokuti ini ndadya ndaguta. Asi nekuda kwokuti kune vanhu vamakaparira matambudziko, dzinza rese rikatambudzika, kuchema nenhamo nematambudziko zvari kusangana nazvo zvinonorova iwe wakavhurira mhepo yakaipa. Ukadzinga, wadzinga chakanaka ukavhurira chakaipa. Mune mhaka, kana kuti tine mhaka. Tine nhau dzatinofanirwa kutanga tanatsa kuti tiwadzane nechakanaka. Tine mhepo dzatinoti mweya yemuchadenga iri kutenderera zuva nezuva, nokuti imimi padzaigara dzakanga dzagarira chakanaka, hamuna kudzitendera kuti dzibate basa radzo. Saka panguva yaunonyengetera, vanoti iwe uri kunyengetera uchichemera chakanaka kurudzi rwokwangu wakachidzinga, ndichahwisana newe. Saka ngatinzverei nhau dzedu takudzibata kuti tiri kudzibata sei, uye inini chiri pandiri chiri kudei, chiri kundikomborera nei? Chinozoita here kuti kana ndaparara vana vangu vakwanise kutevera nzira inokuti yakanaka? Hanzi haa unongoita zvokupenga penga achingogara ari mumakura. Aiwa, pane zodzo, pane chiremerera, pane ruremekedzo rukuru, pane kuzvininipisa. Zvideredzei, kwete kuti iwe uzvisimudze, unowisirwa pasi. Iva munyoro uchidana nokurevesa. Izvozvo zvinoita kuti tiwadzane chakanaka. Ndinokumbirisa tisavharira vamwe mwenje nokuda kungonzi ndinzi handibviri. Mbiri dzatiri kutsvaga idzi dziri kutipinza pakaoma. Ziva musiyano wechakanaka nechakaipa, wokwanisa kunzvera wofamba zvakanaka. So ngatiti wanga pane pamatsanangura muchiti mudzimu unogona kubva pauri nekuda kwezvaunenge wakuita, zvaunopedzera vanhu vangoti ha mudzimu hapasina, mudzimu wakaenda kara. Ngatiti wazoona kuti waenda, handiti, asi machira haana kuenda, uchiinawo, unoita sei? Wakaenda sei usina kuoneka? Apa handizi pamwe munongoziva nemabatiro atinoita ka, sekutaura kwamaita kuti unogona kunge wakunowedzera, pamwe wotsamwa kwabva kuti ha hatingaiti izvozvo, kuti handingagara apa ini. Pane nhau yokunzi rega zvipore akabva mukutsva. Vamwe voti pfavira ngoma usiku hurefu. Machira songomanya kutsvaga. Ai, wanga utori nawo nemudzimu zvese eh. zvichitopanga matare. Zvichipanda matare ka? Eh. Hakuna mudzimu unongokaruka waenda. Okay. Hatidi kureverana nhema. Okay. Haungomuki wakaenda eh. nhema. Eh. Pane pamunototaurirana. Okay. Okay. Munoona nhau inoitika pamidzimu iyi eh. ine chinonzi secret. Eh. Eh, pane nhau dzausingauyi uchizotaura kuvanhu kuvanhu okay. Unokupa hope kana kuti mm. wakatogara ungona kutoti hongu ndiri kuzvinzwa mm. Ndichaita sei saka mati ndodini mm. Zvokuti unotya kuudza vanhu chokwadi ichocho uh -huh. Haungoende mm. Nyange vanhu vakaromba zvinenge hauende mm. Unotoriwo nenharo chaizvo chaizvo hauende zvokudaro hauende chero vanhu vakayedza kudii hauende nekuti munhu mukuru okay. Imi hamungambotadzi kurayira vana venyu vakakuteerera imi mm. Nochitaura kuti ndini ndakakubarai mm. Muchaziva kuti ndinani mm. Saka musangoti ha wakangozokaruka waenda ndangozoona pasisina ah yes. Yagova mhashwe okay. Hakuna zvakadaro mm. Pane pokuti vanotokuudza uchiita nharo koita pamwe pokuti kune hope mm. Dzakafanana nokuti mudzi unokuudza kuti ah, ndakuoneka kune kwandakumboshanya mm. Ndichanotaura ndiri ikoko mm. Vakuudza kuti pauri vabva mm. Kangodza kuti ndakuoneka mm. Pamwe pacho unogona kurota uchitoona vachitaura vari pamwe vari vakafanana nevauri kutaura pamwe vachitotaura ndini ningi mm. Itoziva kuti pane kugezwa maoko kuri kuitwa shoma neshoma saka iwe wakutogara pasi wobvunza kuti nokuda kwemhaka yei kune kumwe kuti mudzimu waenda muimba yakaoma musoro uchindoda kunoratidzira mm. Kuratidzira nokunogarako zvakasiyana okay. Nonga vakawanda tinoti endai munotaura navo isusu tavakoniwa vanoenda mm. Asi kuenda kwavo havaoneki munototaura vati aiwa ndakuendako handiti ka mm. Havaoneki kuti a ah, ndakumbonopotera kumwe mm. Ukaona zvadaro patoshata mm. Tarisisa pane patonzvenga kudai tarisisa ipapo kuti chii mm. Chandiri kukanganisa chii chanyatsoitika mm. Koita pamwe pokuti mudzimu inogona mudzimu one unogona kupotera pahomwe shanu mm. Pahomwe shanu idzi hausati wanyatsokuwana pokugara okay. Unogona kutombouya pana Nometa wotombotaura wobva wara mm, mabasa anometa neni hatipindirani wobva waenda kuenda pamwe wozodzamara kukudza kuti pano ndo pandigere kwese uku ndaitsvaga nzvimbo yangu okay. Asi ndazowana anonditeerera ipapo zvekare ndinokurudzira kuti kuteerera kunokunda mimwe mibayiro yamunenge muchida mm. Kuteerera mm. Kune vanokutenda nokuti kune vanoziva kuti kana ndateererwa neniwo ndichateerera zvanotaura ndobva ndazadzikisa mm. Yeah. Kugara nebute mumba rako kwete kuti raunenge uchifemba kuromba kwete mm. Pane akamboona bute richichinja kuita dafi nyange rikaita makore ririmo mm. Harichinje hapana chinochinja pariri mm. Kune zvinhu zvisingambofi zvakachinja nokuti hazvina kututsirwa mm. Bute inongori fodya asi fodya ndoziva kuti ndinokwanisa kutaura nevadzimu vangu ndinokwanisa kuisa munyengetero yefodya chaiyo mm. Kune vamwe vanonyengetera nemvura indakwanisa kunyengetera nefodya mm. Haina chakashata mm. Bute harina chipomerwa okay. Harina e, pamwe mutoti tave bute ava pane zvawaunga uchitongoedza ukangoona bute riya rakamira achiti kwete zvoda kudii harina chakaipa mm. Haritombotyisi chero ukatoriona harityisi bute mm. Chinototyisa ndezvakaipa zviri kuitwa saka handioni kunge bute rine dambudziko ini mm. Uye haisi midzimu yese inobata bute ah, inogona kunge remunhuwo nje e harina basa bute rinotobvisawo mhepo dzakaipa eh. Rinotokwanisawo kushamba munhu eh. Iro pachezvaro rinokwanisa kutokuvhurira mhanza kuti ive mhanza inopenyavo, usangoshohwa, usangoonekwa semunhu asina basa. Bute zvekare rinogona kutokuvhikirira unga kuvaroyi kana mweya kushandiswa kupiwa varume kana vakadzi vamusingaoni, rinodzinga. Eh, harina problem. Nekuti pane aitika, ndakati kune hama dzangu, yamundibatsire kutama kudai so, ndobva buti rabva radonha pa, ha, ndaparara. Hanzi akaona kumba kwake kuine bute. Vamwe va takakuudzai imimi kuti hamusi kuona kuti zvinhu zvake zviri kusumuka here? Handi makaona bute kumba kwake? Akaromba munhu uyo, atati ndashaya kuti ndotsanangura vacho vakaromba. Muri kuti havatangiki wani muchingonoita zvavanoda. Uyu abuda pachena, bute ramangoona risina rokuti pamaribata mazoona chiri chitende chine ropa, muri kumushorerei imimi nechivindi chenyu chokungonongedzera vanhu asina kuromba? Nongedzera yakaromba toni angano tinomutya, wakashereketa. Ah, totambira kure naye. Ah. Hatangiki. Hatombotangiki, tiri kutongotevedzera vacho vasina kana mhaka, ndova muri bhizi kusvibidza. Vacho vakazviita, endai kamunozviita toni. Kujairira, ngojairira kuti uyu ndio wandakawana kuudza mashoko avo. Vamwe vacho munenge muchitovaziva mine zvamunoona, minana neminana, hope nehope, hamuvanangi wani. Akakufonera kuti uye kuno mangwana, unomhanya zvisingaiti. Asi uyu webute akakudza nhamo dzacho, nzi bute renyu mariona ko? Uyu ari kukupedzai muchinyarara, muchitoona achimirizika pamberi pezvitunha achiita zvaanoita, hamumubvunzisei. Animoona kuti vamwe vanhu, kune vanhu vanotongoda zvakashata, zvakanaka zvacho havatodi. Vanokurudzira zvakanaka vachizvitya futi. Ini ndinoti kusiri kuromba chete kana kudeura ropa, ita zvakakusunungukira. Chikuru zvichingokupa nzira yakanaka, uchitya chakaipa, uchitevedzera chakanaka. Bute harina kana dambudziko. Saka uinaro, toziva kuti kune mumwe ari kutoona chirongwa izvezvi izvi, takatarisana nenyaya kana kuti nedzidziso yamuri kupa, unogona kutenga bute wogara naro mumba uchirishandisa chii kwauri pamwe nemhuri yako? Bute chekutanga kunwa, asi kwete rakawandisa. Chero ukaisa shoma shoma mumvura ukanwa, rinokwanisa kubvisa mhepo mudumbu. Kune mweya yese yakaipa yatinoti inotitambudza inogara mudumbu. Dambudziko remusoro rinotangira mudumbu, dambudziko remakumbo rinotangira mudumbu. Saka paunotorinwa, rine kutokuvhikirira kwarinotoita. So itoona mumwe munhu angona kurutsa, mumwe agochaya. Iro pachezvaro rakatonaka kapane huipi, rinotosudurusa. Ehe. Koiya chepiri, kurishamba, rinoita kuti dzimwe mhepo dzinongohakirana newe dzinotozorora dzakaipa. Koita pamwe pokuti pamwe nedambudziko rokushandiswa, rinotozorodza kushandiswa kuya kuya kunenge kuripo. Koita zvekare kuti kune nhau yokusatorota, ukatorishandisa kunga kugeza kungona kutotanga kutorota, uchitorota zvinoitika pamwe pacho todzama kutonzwa wakutoudzwa zvekuita nebute riya riya. Iro bute pachizvaro rinovhura mhanza. Kutongoritaurira pamwe pacho unokwanisa kutokwiza mhanza yako kuti apa ndinoonekwa ndongoita kunge munhu akareruka, zvinojeka. Saka harina dambudziko. Pamwe pacho kutoisa pasi petsoka dzako, chero uzopfeka bhutsu, kuti chandiri kufambirawo ngachiendeke, rinopatsanura zvekare. Kukoka vasharukwa kana kuti vatana, vadzimu vedu vanotipa simba, vanotichengeta siku nesikati, rinokoka zvekare chakanaka. Rinoita kuti uve nesungano nedzinza rako. Pamwe pacho vamwe havagoni kuriputa, kuchongoritsveta pasi ikoko kune zvakunoreva. Pane chandati tarisai, kukutsvetai pasi ndatsvetera imi kuti munditambanudzire upenyu hwangu, zvinojeka. Saka togona kuto, alright, pakunwa apa unonwa rakawanda zvakaita sei? Nekuti toziva kuti tichataura so, vamwe vanobva vaita kofi nhasi, rakazopedzisira ravakora, vakazoa takaroyiwa nambuya Zarira Masango naRobert. Ah, maroyero angatoitika ndoyemhinduro yandai kukuudzai. Kune vanhu vanorota vachidya. Okay. Kana kuti umwe munhu anongofufutirwa kuti chikafu chaicho haatombochide. Unogona kutotora kateaspoon kaikai. Asi unogona kuchaya nokurutsa kusvika unzwa kuti tsvina yaita sei yabuda. Rinogona kutomira kunge pakudhoza asi hariurayi. Okay. E, chero rikawanda hariurayi. E, harina dambudziko. Koita zvekare e, pakunwa unongotorawo tushoma toti unotsunya sezvi wongobata shoma shoma watosasa mumvura mako toti wangosasa mukapu zvokuti harifaniri kuzokala mvura yako inofanira kungosara ine ruvara rwayo wobva wanwa. E, harina chakashata, rinototambanudza. Handiti ka? Aiwa, chiri mumusakasaka chinozvinzwira. E, vazukuru vari kuona chirongwa pazuva ranhasi, muda kuvasiira mashoko ekuti chii, uye zvakare mamwe mabasa anoitwa nambuya Zarura Masango kuvazukuru ndechii? E, mashoko angu ekutanga ndeyekupa chipo chekutenda kumadzisahwira angu kana kuvana veZimbabwe. Muri kudadisa kuburikidza nokugonera kwamuri kuitira matare. Kune nhau dzakawanda dziri kujeka, vamwe hamusati mazviona asi muchazviona. Chepiri, e, musarasa tariro kana tarisiro nokuda kwezvamunosangana nazvo. Mumwe musi zuva rinenge riri rako. Ukakanganisirwa, ziva kuti mangwana ndinonatsirwa. Musazoti a zvakatoramba paya, zvinowanikwa. Ndizvo zvakaita upenyu, hausi mutserendende. Makata, uchibva pamakata unoenda pamatero. Asi tiri ipapo, musakanganwa kuremekedza vadzimu venyu. Hazvinei kuti pane chakaipa chawasangana nacho, hazvinei kuti pane zvakangonaka zvega, ramba uchingotenda. Kungopa update ikoko kwakakosha, kwete kumira kana ndazosangana nematambudziko ndopandaiti ndichazoenda. Ingoziva kuti zuva nezuva une zvishuviro zvako, zuva nezuva une zvauri kutenda. Izvozvo zvoga zvinoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Uye muchipotera mumadzisahwira, sumira kuvadzimu vekwako. Ndafunga kudai, wadzoka, ndadzoka, asi mahwi andanosangana nawo ndaakati naakati, ndiri kukumbirawo kuti zviendeke. Chekutanga, musatanga kuremekedza mudzimu wanometa musati maremekedza mudzimu yedzinza rako. Musakoshiwa ipapo. Uye musafarira kugara muchichema. Misodzi inoshungurudza kunyange vanouya kuzokununura. Mwana anogara achichema anorwadza kunyararidza kana kugara wakamutarisa. Kumwe kuchema kunopa hasha. Kumwe kwacho zviri nani uite shungu dzokuvabvunza mubvunzo kuti kana zvichidai muri kurevei, manyarara zviri kurevei. Izvozvo zvinotibatsira zvakanyanyisa. Uye pamwe pacho haisi nhau yokungotumwa, pamwe pacho unofanira kungozviita zvinhu zvako wega kuti a ndambofunga ngopinda musango ndikumbirire vadzimu vangu, hapana chakaipa. Nhasi ndafunga kuzvinyima zvokudya, hapana chakaipa. Urapi hunowanikwa mumatare ambuya Zarura Masango, kumisikidzirwa misha, zvimwe zvacho ndinopererwa kuti ndikuzivisei, asi chandingangokudze ndechekuti ndine mufaro wekuti pane zvakawanda zvandisingagoni kutaura zvandiri kuona zviri kutambanudzika. Nemiwo pamwe pacho vanenge vane matambudziko ndinokwanisa kukubatsirai. Pamwe pacho chero kungonditi ambuya ndine dambudziko rakati andosangana naro, isiri nhau yokupinda mudare, ndinokumbira mundikumbirire, ndinokwanisa kukubatsira nhau yakafanana neiyoyo. Koita kune vane zvichemo zvokuti hatisati tambovaona vari mumatare, hazvireve kuti handiite matare, asi musha wega wega une mutemo. Ndinovimba kuti hakuna dare rakakura kudarika ramunoona ndichiita iri. Kudzidza kwakanaka kudarika kupiwa. Dzidzaivo tikure tese. Mukada kuti ndikubatirei padenga, musi wandinoshayikwa munowira pasi. Saka chakakosha ndechekuteerera pamashoko 1000 andataura, haushaye maviri anokuyambusa. Eya, matare handizozivi kana ndazotenderwa asi inini vakanditi iri ndiro dare guru ramuri kuona ndichiita. Pamwe pacho menge muchiti ndinometa ari kutaura iwe ngachitorewo padare. Saka hapana chakaipa asi chandinokwanisa pari zvino chandichiri kutenderwa kukudzidzisai kutaura nemi tichitandara seizvi pamwe chete nekushaura. Vanenge vachida kukumbirirwa ndinokukumbirirai makasununguka hama neshamwari. Vadawo kuuya kumatare makasununguka zvekare. Ndo mahwi anenge akuudzai ndichingoti musakanganwa kwamakabva. Veduwe vari pasi ava vari kutipa manyemwe nezvatiri kuona. Eh, hanzi kana imbwa chedzadzionerani musi umwe kana vana havakurirani musi umwe chete. Rimwe remazuva uchazoona kuti newewo wakura uchange uine mufaro wakafanana neyatiri kutaura pano nhasi. Ndinotenda. Nhasi handisida kuti muvhare nekambo. Kwatinenge tiri kumapraise and worship tinenge tichiimba kambo kekuti tidzidzisei kunamata. Eh, ndoda kuti muvhare nekambo, ndakuti nekambo, nemazwi anofanira kubuda mumukanwa mwemwana nemwana wemunhu mutema pazuva ranhasi. Vamwe vanoti kusuma, vamwe vanoti kupira, asi vamwe vanoti kunyengetera, kunyengetera, vamwe vachiti kunamata, asi vachitaura kumidzimu yavo. Vanototi hai ndaitora bute rangu ndobva ndaenda pakona apo ndobva ndanga kutonamata, zvokuti vamwe vanopedzisira vaconfused kuti kunamata kuri kutaurwa nemunhu ndiko here uku kumapfugamo, vasingatoziva kuti aiwa kunamata pachivanhu. So ndoda kuti mudzidzise ana Mukanya, ana Nzou, ana Mhofu kuti kana uchinge wakuda kubuda kuenda kunoshava, kana uchinge wadzoka kunoshava, kana uchinge wakubuda mumba kuenda kumatare, kana uchinge wadzoka kumatare, mashoko aunofanirwa kutaurira kune vekwako, kuti tingatiti munamato waunofanirwa kutaurira kune vekwako, vedzinza rekwako, ndewekuti chii? Ndazvinzwa. Chekutanga zvanza uchi pamusoroi Zimbabwe, nyange muri mabva kure tinoziva, asi munenge murimo mumbereko yeZimbabwe. Kuisa zvanza kwamuri vari pasi, tichiisa zvanza kumakombwe enyika ino, kuisa zvanza kumasvikiro, kuisa zvanza kumhondoro, imwere yana Samanyanga yaisa musumo. Haiwa, ndinoziva ndine matunhu mandiri kutandarira ndiri, kana mandiri kuchonjomara ndiri. Chiti pamusoro ive nevedunhu, kana muchiziva zita kana mutupo wedunhu moreva kuti pamusoroi, ndini mwere yevairanzou, ndodzorera zvanza kwamuri madzitateguru eropa rangu. Ndini mupwere nhingi akabahwa nangana, ndichikumbirawo kwamuri kana muchiziva zita remadzisekuru enyu, sekurungana. Aiwa, semwere chekutanga ndinopa chipo chokutenda neupenyu, kunyange ndichipunzika ndichimuka, asi ndiri mupenyu, ndiri mutano. Zvino ndine mahwi nemashoko nezvichemo zvandati ndiuye nazvo kwamuri vakuru vangu. Ndine nhau dzandinosangana nadzo dzakafanana nedzakati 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 nedzakati. Ndiri ndega ndakundikana kuti ndizvikunde, asi ndakumbira kwamuri vakuru vangu. Pamwe pacho handizivi dzinza rangu, ndinongorarama, ndinongoziva kuti ndiri munhu. Ndiri kuti imi vedzinza rangu munondinzwa, munondiona, nokuti makanditendera kuti ndive pasi pezuva. Nditarirei ndizive kwamuri, ndinosvika rini ndiri musango, ndinosvika rini ndichiridza mhere isina anoripo kuita misodzi, ndinosvika rini ndichitaura nevandisingazivi. Ndidavireiwo. Kana Kana iri mhaka ingaita kuti mundifuratire, ndauya kuzokumbira ruregerero nokuti zvimwe zvacho handina chandinoziva. Chandinoziva kuona zuva chete nokuziva kuti muriko. Asi kwamakaenda munonzwa wani kutaura kwedu kusei maita kuti ndisanzwa izwi renyu. Kana pane mhepo dzemuchadenga dzigere dzirimo dzinobata mazwi angu, ndiri kuti ngadzishaye simba. Ndinoda kuwadzana nechakanaka. Hamuonivo here zvinoita mitupo yevamwe inopembera nerugare, inorumbidza, inopembera? Hamufarivo here kuona ndichipembera kwamuri vakuru vangu ndichiti mandigonera? Hazvina kureva kuti ndinoda kupfachukira kwepfuma chete, asi gwara ndiro randiri kutsvaga, nokuti kana ndikava negwara ndinoziva chakanaka, ndinowadzana nacho chete. Hapana pamunganditsveta munzira yakaoma ine jecha chete, munonditsveta munzira ine chakanaka. Asi ndiri ipapo handikanganwi machembere. Ndinotanga kutenda kumadzitete eropa rangu, ndiri mhwere zukuru yenyu, ndichitenda vana ambuya vakabereka vana baba, kana uchiziva nemutupo woreva, ndichitenda madzimbuya vakandiberekera mbereko. Ndinotenda ndichitenda mbereko nokuti ndakayamwa zamu mukandipa mukaka ndikaguta, mukandirayira, mukandichengetedza, nokuti ndinoziva kuti aiwaka mune ruchengetedzo rwamunosima kumberi kwouso hwangu. Ndinoziva ndimi vatsvairi venzira, vasungi vembereko, vasvukudziri vemoto, vabikiri. Ndakumbira kuti ndibikirevo chakanaka vakuru vangu chinondikudza, asi handichatarisiri kubikirwa kwesadza chete, ndiri kutaura chegwara nenzira yeraramo. Ndochinja ruvato ndouya kumachangamire, himika vapakatiri veuta nemuseve, vasori vatariri vemasango. Zvamuri minharirire, munogara makachengetedza dare, muchinoturira madzisekuru agere pamatare kuti nderipi neripi ratachema nhasi, kana nderipi radzudza nerinorema. Ndichiisa zvanza kwamuri madzisekuru, iyemi vakombi vedare. Kubvira makare kare mairikomba dare, tinozviziva. Asi nhasi ndauya nenhau dzangu, ndauya kuti ndadzidzeerevo pamuri pamatare apa. Vakuru vangu, mandiregerera, manyarara. Zvandakusangana nazvo hazvichagoni kuti nditarisana nazvo ndiri ndega, asi ndakumbira kune vari nyika dzimu kuti aiwaka handinzweivo. Asi handikanganwi madziteteguru, nokuti mune chiremerera chamaipiwa mukati memusha kana mukati medzinza. Mune madumba amaivakirwa muchiutira dare, muchichengetedza angava mafuko, dzingava mbiya, maizvichengetedza mukati memusha. Asi ndinoziva kuti aiwa kune madziteteguru ndiwo andakukumbira ka kuti aiwa kune vakombi vemisasa, vautiri vemasango, vana sorojena. Haiwa, ndaisa misumo kwamuri vakuru vangu, musandikanganwa. Ndinokumbirawo kudzidziswa kuti mukati memusha nderipi rinoitwa, nderipi risingaitwi. Ndingaita ripiko kuti ndifadze iyemi vari pasi? Nditungamirirei, mundipewo gwara rakafanira. Handikushorei nokuti kune zvakawanda zvamunondiitira zvandisingazivi. Zvimwe ndinozviona, zvimwe handizvioni, nokuti meso angu anoona zviri padyo. Asi ndakumbira kwamuri iye miziso guru munoringa kunyange chiri kure, iye mimwenje unovhenekera ani naani akanaka kana akaipa. Asi ndakumbira rakanaka vakuru vangu, handina remaipe, handina wandinoshuvira chakaipa, handishuvire kana kudeuka kweropa. Ndinokukumbira rupau hwechakanaka. Asi ndinoziva kuti kutekaira kwenyu mune madzisahwira makatekaira nawo, vangava ivo vatinoti vanagaradziva, vashambidzi mukati memadziva. Tinoenda tine nhuna, tinoenda tine tsvina chida kushambwa. Ndinoti vasakanganwawo kundishamba, kana nenivo ndinodawo rakanaka. Iyemi munoyerera pasina anoziva kwamunoguma, ndakumbirawo rakanaka kwamuri. Ndichiisa zvanza kuvashavi vanotiriritira kuti tiwane chouviri, harahwa nechembere, varwi vehondo, madzviti. Aiwa, ndaisa zvanza, chinditarira ivo. Ndichikumbira zvekare mukati memasango mandinotekaira, mungava mukati memapako, mungava mukati mematondo, ndinokumbira kuchengetwa vakuru vangu nokupiwawo gwara kuti ndisanobata nepasipo kana kuti ndisazvicharika matunhu evaridzi. Ndinokumbira kutanga kune vautiri vemasango vane mapfupa asina kurongedzwa, ndinokumbira kuti munditarise, mundichengetedze. Ndodzoka ndouya kumadziva. Haiwa ndokumbira kwamuri kuti iyemi kune vachengetedzi vemapako verudzi rwekwangu nevamwe vandisina dzinza navo. Ndapa misumo kwamuri kuti ndinokumbira kuwadzana nemi vakuru vangu. Ndisarudzirevo nzira yakanaka isina misodzi, isina ropa, isina maipe. Asi ndinoti neiwaya mazwi handikangani kukumbira ruregerero. Zvimwe chida ndingadero ndatsika matama enzira kana kuti ndareva nepasipo. Pamwe ndinogona kutaura neshungu ndichiti ndiri kugona imi muchiona ndichitadza. Ndinokumbira kuti mundiregerere. Asi handikangani kuti kuna iye mupi woupenyu, kuna iye musikavanhu Mwari akasika denga nenyika. Ariye zvekare akakutendedzai kuti murarame pasi pezuva. Ariye zvekare akakukohwedzai akati aiwa kune kunoendwa, hamurambi muchirarama muri pano. Ndinokumbira kuti munditarise mundinunure, mundipe gwara nenzira zvakafanira. Zvino ndinoti aiwa ka, ndimi makacherechedza mukati madzitateguru edu achabata basa kuvapenyu, vakasarudzwa kuva nhume vakati inharirire inoenda inodzidzisa. Zvino ini ndati kuna Musikavanhu, ndiyo misumiro yangu kani ndiwo munyengetero wandasimira kwamuri vakuru vangu. Ndakumbira kuti mundinzwewo, mugondidavira, mugotenderawo madzitateguru eropa rangu kuti ndigokwanisa kuwadzana navo. Ndinoti naiwa yamazwi, ndinotenda. Kana uri hombarume, horidza mhetehwa. Kana uri machembere, horidza mhururu. Kana une mafembo, ukanda pasi. Kana uchikwanisa kufemba, zvava kwauri. Ndinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.